inge yamaititi yanetsa panapa yekuenda kwao kuchina hanzi she was in business class as she posted. Let me just read my comments ari panapa anga ari kune rimwe page. Ndakangoona munhu achitaura kuti hanzoni he maititi vanhu vakufitwa nekugara mueconomy, then someone commented ipapo zvazoita kuti maititi vapindure post yacho iyoyo. So someone said, I was in same flight with baby girl, she was in economy, how she took this photo I wonder. Munhu anga akagara pa 32k muri seiko muchina naifeli muri kunzwa kanyaya dzacho. And then someone also said panapa, I remember akambokanda pic rimwe gore achizviti akwira business class izvo anga angotorwa pic, she doesn't look comfortable plus champagne glass riripi harisi godo zvaro but it's giving, take me a photo please, then ndosumuka neshow off yake tabva tatadza kuratidzwa parongedzwa bhegi. Muri kunzwa kuri kuenda nyaya dzacho kuti dzakamira sei zvikunzi she wasn't looking comfortable, where was the champagne glass, what. Okay, and then she also commented, maititi then commented panyaya yacho iyoyo, hanzi matickets awo chipoko kubva kueconomy yacho yawati ndandiri Sunday iri 3.671, and then business class was 4.795, first class 19,547. And saka kana wati ndandiri mueconomy kana zviri nyore ingokwira uye nendege chete, tisi kutaura zveshopping. Vana vapabarika vajaira life yecompetition, you think we now live to impress you, we are living for survival, not show off. Chenyu kuteerera munhu izvezvi fast jet chaiyo hautoiziye, talk of Emirates kambwa. Ndo response yamaititi. Response yamaititi ndobva watiratidza kuti matickets aita mari pavakakwira pacho vachienda kuchina. Ini ndinoti we don't need that to prove a person wrong. Vangatonyeperwa ndiwo magrade 2F. Handisi kuti she's lying, but kana munhu uchida kuprova kuti matickets, if you want to prove to us that you were in a business class, you were in first class, you were mu economy, wangasiri mu economy, just to show us probably the ticket, you already lost the ticket and but uchibuka unobva waina confirmation ku email kwako chinoratidza kuti okay, you've booked what kuda confirmation ye booking, not yekuti uratidza pa Google kuti Google musi Sunday ticket raita mari yakati nhasi kuti we don't need that. We need that confirmation from your email that shows a ticket. We just need that ticket, confirm that you were indeed mu business class. Chat. We don't need to see zvatinogona kungoona pa Google kuti mari yakati musi Sunday, Tuesday, Wednesday. We don't need that because we just need you to prove to us, because life yekuprova ndo yamatoti jaidzawo vamwe ma celebrities. You want to teach us that life yekuti makadaiso pa internet, you want to prove ka saka prove to us with that email girl, full stop. We don't need zvakawanda. We are totaura hanzi vanga vakagara pa 32k. And then she went on to say amukumbiri wemapikicha umu economy yacho it's over 1.5, so ukuti chiko ini ndiri kuti muri kuti amukumbiri wemapicture. We saw Madam Boss na PA vachichinjana one seat. We don't know kuti ndiani anga akabhuka economy, who wasn't not economy, who was in business, who wasn't. PA I think kuti anga ari ku economy, Madam Boss vachiflyer business. She asked for a photo akagara. How many stories? Ndofunga vanhu they are not well familiar with other celebrities. Ku South Africa how many vanhu vatinonzwa kuti vangokumbira mapicture vaita sei zvinozongoprova kuti she was ku economy man. My pictures you can actually ask for my pictures man. Because why am I saying that? Funny this other time that I think we were like less than 20 in that flight just after ndaka fly was 7. It was 7 January. We were like vashoma mu flight momo zvekuti you could have asked kungoti I could have, but I'm not that person. I could have just asked kuti ndoda kungonotora. I don't think kuti ma flight attendants will say no to that. Izve kunzi akukumbirwa kuita seka akuko kunyeperana kuti augona kukumbira kuti ndoda photo kunyeperana ikoko. You can ask for my pictures. You can ask for that. And pane pamwe pekuti
okay, let me not say zvandisingazive because ina I'm not well traveled. Handidi kuzotaura zvinhu zvekuti panapa ndinozosekwa ndakukorektwa. Indoda kutaura zvandoziva and my experience ndo zvandee ndichida kutaura. Otherwise zvekuswera tichitaura zvekuti ndakanzwa kuti zvakati ndoda zvinhu zvekuti ndakamboona ndichimbouyu zvekuti tinozosara tozonzaiwa zvinozodai. Ndoda kutaura according to zvinhu zvine proof maona. But ini ndiri kungoti maititi kana wanga wachida kunyatsoprova to us, there is no need for us toda kungoona booking confirmation yaya inoratidza kuti chakati email haina kwainoenda inoramba irimo. Maflights ese atikambokwira ese ariko kuemail. Ndafarira hangu pekuti hanzi hatiraramire vanhu, and sure we cannot live for a person. Economy yacho it was just a difference $1,000, which is almost 1,000 I think. Yekusiyana kwayo kweflight economy 1.1 or so ndo ma price like difference, and you can do a lot of things. Flight sometimes you'll be like, but you can actually there's no way andingambo fly in I've never ndongoza economy no experience yandinayo, but there's no way kuti I would choose kuenda kunogara kwekuti tinosvikirana. Hakuna chinhu chakambosiyana, tinosvikirana. Hatina kunzi mumwe anosvika kudarika mumwe, hakuna izvozvo. Tese tinongori nevanhu vanongonzi treatment ndo inozongosiyana zvayo kuti veuko zvakati like comfort and but the rest aiwa tinosvika zvakafanana. Ndo zvinongodika kuti vanhu tisvike pakafanana. So I don't know what you guys think nenyaya iyi, because isusu vamwe tangojaira kuti we fly economy with pride. Zvimwe zvese izvi hatitombozvizive, tikutotaura kwatina kuswera. But confirmation aiwa ndinoizivawo iyoyo because I've booked a lot of flights for myself. Ndoziva kuti kunofanira kutouya chakati. Ndo zvatinenge chida kuratidzwa. Not kuti tiratidzwe zvekudai so izvi iyi haisi proof iyi haisi.